zigi yacho natomboziye tiri kungonzwa zikushanda mafoni. Makamboona mari inoshanda mufoni muAfrica ndeipi mari iyoyo? Kana isikwa iko kanga ibveka. Konje ndiri vhenda muno muguta reHarare. Chekutanga zvinhu zvakashamisa vanhu vakawanda kubva takamboona magavhina akambouya kumashure vakada sana Tsumba, ana Gono, ana Mangunja. Hakuna mari yakalonjwa kunge album launch kuti inolonjwa kunzi nhasi tabudisa mari ichazotanga kushanda madhezi akadai. Ndo zvinhu zvakakanganiswa. Haisi album yekuti yambonzi tambokupai asi masongs ese achabuda. Because mukangodaro makanganisa makonzesa confusion pavanhu vese kana pamari dzacho, because mukada kuzvitarisa kuti pakakundikana ndepekuti tikada kuvatarisa vanhu vanoremekedzwa maprofesa, asi mukaona makugadzira mari dzinoremerana dzenyika 1 dzoremerana dzega kuti vati pane zvikukanganisika. Hatipindire hedu kuti tikati vakakanganisika maonero avo, asi chakanyanyokanganiswa kuloncha mari sealbum launch hazvisiri izvo. Tozitarisa mukufamba. Mukufamba hapana zvatingaite nekuti zvinhu zvakatobva kumusoro kune vakaloncha mari dzavo ndo zvakungokanganisa munhu wese musiri. Saka izvozvo hatina zvatingazviite, tongotarisa kwavari, asi vakapa mukana kuti vakomana vaye vemustriti vaite sei vakwanise kuti vatange kubhena mari. Vanhu vaya vainande vashori kuti sei vari kubhena mari. Inyaya yekuti mararamiro muZimbabwe industrialization yacho yadona, havana chekurarama, vanhu kutotsvagawo kurarama. Because mukada kutarisa munhu atori nedegree, atori mapepa akakosha but hakwanisi kuenda kubasa, hakuna mabasa. Saka kutotsvagawo mari nzira yekurarama, kwete kuti vari kuzviita kuti vada kudonhedzera hurumende pasi, kwete kutorarama. Asi kudai kunzi zigi racho rakangoburitswa bhonje rovha ratonzi harichashanda, zvaikwanisa kutipa mukana wekuti kufamba zvakanaka, zvinhu zvaiflowa zvakanaka. Zigi rakanaka, harina kumboipa. Asi chakanetsa ndechekuti rakatora nguva risati rapinda muwanhu. Ndotofunga mwedzi nehafu zvaanaunzwa risirimo muwanhu. Zvakafanana nesu tunoita zvekushawa kudai tichitengesa. Kuti utengese switi iri taritengesa 500 bonds kare. Izvozvi zvinenyaya yekuti mari yakutangira padhola, maswiti aya achatodini? Haachatengwi. Saka mabhizinesi edu ekutengesa hatichawane change. Ndo chimwe chinhu chekutanga. Madomasi pamusika harichatengeki because ndakutofoswa kutenga madomasi edhola nendisina fridge akunoorera kumba. Saka izvozvo zvinhu zvakakanganisa futi vanhu vari pasi vatinoti vanhu vari poor. Munhu aikwanisa kurara nemakamusika 50 cents dhora, 25 cents chichi, handiti 1000 bond. But izvozvi business ro hakusisina. Number 2, poya nyaya yemakombi. Zvakafanana nendogara mumbaro kuti ndiuye apa idhola nokuti change yacho anenge adini asina. Saka ndakutofoswa kubata $2 kuenda nekudzoka. Instead of kudhara ndaishandisa dollar patransport. Ava vakomana emakombi ava kuti vakubatanidza vanobva vatora advantage yekuti isusu hatizosima dollar acho. Saka ndo imwe nyaya. Kozoita nyaya yechitu ndeyekuti ukasvika pama-ATM aya haasi kubudisa mazigi acho, anobudisa ma-US. Wasti inini pamwe dzimwe nguva muwaleti mangu anga ari ma-US aya amazigi. Apa zigi racho harisati rakuwanika, ndotosara ndatomurombo wese. Saka isusu tichikumbira kuti nguva inoika dai vakaziva vakakurumidza kubudisa mazigi acho zvisina kunyanya kutora nguva yakareba. Plus imwe nyaya, mari kana yabuda ngairege kuwanika kumachange money, iwanike mubhengi. Zvova zvinhu zviefficient kuti munhu uchingoda mari unonopiwa mubhengi, kwete kuti zvino zvichiwanika kumachange money. Ndo chikumbiro chatatina, asi mari idi aiva tiri kutoitambira. Nyaya yemazigi yakanaka. Ndakapinda maTM ndaenda kuona raTJS ndakatoona ndichitenga zvisingaite. But dambudziko riripo nderekuti vatipowo mukana wekupawo maadvice kana kuti kutaura, because munhu wese anoziva. Sekuti inini sekuona kwangu inini on my own point, like money changers ndo ari kukonzesa kuti zvidaiwo. Ndaifungidzira kuti for now richiri scarcity kudaiwo ngarisatobude zigi remapepa rirambe riri mukadhi, asi vatipowo macoins akaita semarands medication nemamwe marands maanonzi macoins ataishandisa like macoins ataishandisa
Zimbabwean green zvimbotendera zvakadaro macoins only nezigi remukadhi nemaUS zvichifamba zvakadaro kuitira kuti money change atadze kutikwadza uye vabate matransaction panoitwa kuti mari inongrina inobudiswa nemunhu mukadhi ilimitwe at least zvinokwanisa kutibatsira because the moment they are going to release manotes aya like now atove nenhigiri nerate kudhara saka ngava mabate ave scarcity if anything chikaita scarcity chinoita value saka ngava mabate for now ambomira kubuda ngavaise macoins ngavatibvumidze kushandisa marands ngavatibvumidze kushandisa medcash anonzi mai macoins ekudhara mazimbabwe nigirikiri tirambe tiri pascarcity zvinopa value kumari yedu the moment you are going to release manotes yayo then tafa mazera ari kudzoka futi yeye wakomana muzimbabwe makaoma wakomana mazigi aya akutokonzesa kuti tinge tichitotadza kushanda zvakanaka pamusaka pebabasa edu isu tinoita zvekutengesa mabhanana so far kuti munhu adarike anenge achida bhanana 1 kana ada mabhanana 2 kuti umutengesere zvaakutonetsa nekuda kwechenji saka tandi chikumbiro kune varidzi vemutemo kuti vakatipo chenjika isusu tinokwanisa kushandawo mabhizinesi edu ka tichikwanisa kuchinjana nekuti chinja kutoti kostaka inyaya yechenji ende tikada kutarisa mabhizinesi edu chaicho ataita kudhara ka akutodzikira mune zvinhu zvatanga tichikatotarisira isusu zvafana nesu tinobhadhara rendi tinokwira makombi handini mukuona kuti upe nhasi uno mubereki kana kupa landlord kana mazigi M4 anotokutaura kuti iyi mari haisi mari kuti iwe unge uchakwira kombi ye50 cents apo ende wanga wakajaira kuti upinde mutauni nekombi ye50 cents hazvichabatike ende hazvichatowanike makufanira kufamba muri wangani muri 22 saka takutokumbirawo wakomana kuti chenjika tikawanawo chenjika ende tinenge tatokwanisawo kuti tiwane kurarama maUS acho haasi kubatika kuda kudai so ukada kusungwa ukada nonobhadhara kana mafaindi chacha M4 vanoramba mazigi vanotati vauda maUS saka tanga tichikumbirawo kubva kwamuri kuti vatitiro plani nguva ichiripo takwanisa kuwanawo change nezvinhu zvinotibatsira hongu munyika muna mabasa angorimo asaraka ihustling ende isusu tatogara tinotohasela saka tanga tichikumbiririsisawo kuti mazigi kana matikumbirirawo kuti tikwanise kumabatawo nenguva yacho yazonyanya kuenda because mavheji chaiwo ari kuita $2 ende tikada nonotarisa madomasi unotora madomasi 4 ne1 bundle remavheji neonyeni 1 zvinhu zvaikwanisa kutengwa kana ne50 cents zvinhu zvese izvozvo zvaikutengwa kana ne25 cents mavheji madomasi zvese zvaikwana pa20 cents so far zvakuita $1 saka ukada kutarisa nyika yacho kwairi hakumanaka takaomerwa wakomana tisamewo kutibatsirawo izvi zvechida kuti tatanga tamaziva hatisi kuda tamaziva chatangocha $2 kana $3 palod yedu isusu makarejista ecocash ecocash tinayo asi kuti mari yachona yemuecocash tikaipuwa dzimwe dzenguva vatonotenga vachona havasi kunotambira ecocash iyoyo yatinoita puwa yachona iyoyo saka zvinova zvingoramba zvichingonetsa mari yayo inongoramba iri mufoni imomo ndiripi danho ramunoda kuti hurumende yekubatsirai naro apa iyi hurumende yekuti kubva musi wa30 munenge makabata mazig notes asi tisati tasvika ipapo ndeiripi dambudziko ramungada kuti rigadziriswa apa dambudziko rinoitika pamazig aya nderekuti ngauya aine pawa uyezve kune vanozviti vanoreta mari vaya vari kuuyayo vakakwidza mareti avo zvinova kuti isusu mazig aina nyange tikazomabata ndezvekuti isusu mazig aina anenge aine reti hombe yekuti isusu basa redu isusu rinenge rakadzikira futi kurarama kwachona kune kuramba kuchingotonenetsi asika tiri panyaya yevanhu vanokwidza mareti avo pane chirongwa chiri kuparurwa nehurumende yakabatana nemapurisa chekusunga vanhu vakaita seivava mukuchionawo sei chirongwa ichi vari kutonyora vanhu ava vakasungwa havana vari kuenda because ivo vari kudzoka because iye akasungwa nhasi mangwana unomuwana arimo mustriti imomo munhu iye ngaite life in jail tigarirasa kuti munhu iye ari kuchinja iye haachasiko ngaave avharirwa munhu iyeye because isusu munhu iye ari kurinzi akasungwa nhasi anobva adzoka futi mangwana tochaziva kuti iye anenge abva kupi which means ivo vane mari ndo vari kungorarama because ivo vari kunotonyora kuya isusu tisina mari tosungwa tonzi tigare mujeri asi isusu hatisiri tine mhosva challenges atiri kunyanya kusangana nawo nekuda kwekarenzi yakachinja yezigi 1 transport iri kutinetsa kuti takubhadhara $1 every day instead yekuti bhadhare 50 cents tositengawo mavheji kupi kuvana kochiti 2 panyaya yemazigi kuno kubhizinesi redu mustreet rafa because munhu wese anenge aida kuwana change yekuti aende nayo kupi kumba kochiti 3 even macustomers edu aakushandisa mari shoma nenyaya yekuti aakutya kuti aspende nekuti haasi kuziva kuti change anoiwana here chechi 4
isusu tinge tisina matape machine kana kuti machines eco cash and so forth. Saka munhu anenge ane mari iri mukadhi, kana ane mari mukadhi Zigi indogona kuitambira as eco cash, but kana ndazoenda mumatax shops atinawo zvinhu izvi mutown matinohodha isusu maforeigners vanoda maUS. Saka kana ndikaaccepta that Zigi handida kwandoriita se kwandoroendesa rinongoperera kuairtime, but hensi boneda kutsvaga mari yechikoro, mari yekudya and so forth. Ndo nyaya yati kunyanyosangana nayo sofa pari zvino kuti asati aiwana, but ininika izvozvizvi ndakazara nebhegi remabhondi handisi kukwanisa kuashandisa. Pese pandapinda haasi kutenga, nhamo nematambudziko ndakugara mustreet inyaya yekuti mabhondi acho haasi kukwanisa kuya, maUS handisi kuawana. Saka munotibatsirawo sei? Ndokumbira kuti mukoma wangu mukwanisa kutibatsirawo nerudo rwenyu rwese. Indi kuti vanhu ngavadzidziswe vagoziva kuti Zigi yacho iri kufamba sei, nokuti mukutanga kwekuchinjwa kwemari koko ndo mukubirwa kwevanhu, kunyanya vakuru vechikuru vaivai ndo panototorwa mukana wokubirwa, nokuti vanenge vasingamboziva kana maretsi acho kuti ari kuenda kupi. Saka vanhu ngavadzidziswe, uyezve maretsi oramba ari panzvimbo imwe chete asakwira. Inini ndakainzwisisa hangu mashandiro aya, asi nyaya yatingangonyanyochema nayo tikuchema nenhau yemaretsi, nekuti inini Zigi ndaandinayo ndatoenda inini ndinogara kumvuri, ndakati ndaisirwa Zigi muakaundi yangu ndokubva ndaenda mumvuri ndaida kutenga fertilizer. Zigi yangu yaitenga 19 bags dzefertilizer. Ndangoskipa one day musi wayakanzi yakushanda, yakatanga kushanda ndirimo mumvuri, ndiri mufamily city. Ndichingoti chirikei nhasi ndichizodzoka kusora mangwana acho, ndakabva ndatosvika reti yatokwira pa90 bags andaifanira kunge ichitenga dzidzi ndakazotenga inini masaga angwana kuita 15 bags. Saka ndakabva ndatotanga kutochema kuti vanhu vadirei kudai, reti yedu yaifanira kuramba ingori ipapo, bhozi matauro airi kuita iri kunziyo government rate aikwire, handiti ndizvo. Takatofara takati pamabudiro yakaita zveshuwa Zigi yanga iri boba, tiko zvozvo ndakaona kuti maretsi akakwidzwa, saka zvakuuraya isusu mafamasi tiri kuchema, tiri kukuwadzwa nemaretsi. Vanotaura vanotaura kuti maretsi ekunze anokwira, ekubhenga akwire, vanomupabata. Saka ndochichemo chatinacho kudai hurumende yaigona kugadzirisawo kuti vagone kuti kontrolera ivo vacho vanokwidza maretsi, vekunze vanotiurayira mari yedu yacho kuti isatenge. Chirongwa ichi cheZigi ezvino harisati rabuda, harisati ratanga kushanda, asi takada kutarisa rate yacho yatove kuma 20 something, ichikonzereswa nenhau yemachange money. Nhau yemachange money, machange money isu muno Zimbabwe atichada nekuti ndivo vanhu vari kudzikisira mari yedu yemunomu, nekuti mari yedu yemunomu ichitanga kupinda iri kuti isati yatomboshanda, ivo ndivo vari kutanga kukwidza rate yemari yedu isati yaita sei, isati yashanda, mari yedu isati ave nayo. Saka isusu nhau iripo atichada munhu anonzi muchange money muno muZimbabwe. Pamachange panhau yemakombi, nhau iripo pamachange, kombi iri kutodedzera dola kuenda kumba, ukaona chitinzi $4 for 2 wotoziva kuti iwewe uchatsvaga next of king yako munhu unenge ari pasaidi pako kuchati ngatiburuke tizotenga drink. Apo usingada kana kutenga drink kana kutenga mabiscuits, asi kutongozviita chete, either uchaburuka wobva mati tenga drink, wombo drink mumwe wobhadhara $1. Saka pakaipa dai bondi vanhu vakambomira kutambira vakamboramba vachitambira bondi, svika Zigi redu raita sei rabuda, asi vanhu vakamhanya kuramba bondi vakati akuda zvemaUS. Saka ipapo pari kutikuvadza, ngeisusu tinoswera tiri muno mwedu tichitengesa hedu madomasi, saka totengesa zvinhu zvema50 cents. Takutongoti munhu kana ada kutenga madomasi edu e50 cents wakungotenga $1. Tine machallenges aripo enyaya yemari ekuti pakabviswa mabhondi notes nezvevabereki vedu vatotakura muno vapa stranded yekuti ivo mari dzakubata vakubatanidzwa vari vairi, $4 for 2 umwe anenge asina, umwe anenge asina, akutenga chinhu asingakwanisi kuti atenge nekuda kwekuti hapana zvaangakwanisa kuti aite. Kana uchitakurwa nebhazi unonzi wochengeta tickets, wachengeta tiketi racho ozokwira futi mangwana, asi rino expire after 2 days. Vanozorishaiwa bhazi ira pamwe rafa pamwe radai, saka vanotambudzika pakufamba. Ndo chichemo chatinacho panguva ino. Tengo tione ukozo uno machange achakwanisa kuti kwira kana transport no change.
saka azvizi kuti zvikuti shupo kuti tengana mavheji chaiwo unototenga une $4 4 chaiwo yakutoita $. Handifunga kuti kuno kwatikuenda tibatsirewo ipapo. Isusu vemabhazi edu haachakwirwi, vabereki havachatokwiri mabhazi, vakuti chenji dziri kunesa, vabereki vachibatanza makondakita mabhondi haachatambiri, saka mabhazi edu haachakwirwi, takutofa nenzara, vakungokunokwira makombi, mabhazi haazara murenga haachakwirwi, vanhu vari kuti machenji ari kunesa, saka hatatova munzara chaimo. Saka tachikumbira kuti mazigi acho achiita sei achiuya towanewo kuti tirarame, because mabhazi edu haachakwirwi, vanhu vakungokwira makombi vakuti $42 acho namotipere chenji, saka zviri kunetsa. Dambudziko zhinji ratiri kunyanya kusangana naro kubva pakataurwa zvezigi, nyaya yetransport yatiuraya. Even ndikakwira zupco ndisina munhu wokubatanidza naye, fanika ini ndakatomboburutswa Southampton ndoko ndakasirwa, ndabviwa neni ubudiriro nokuti ndakanga ndashaya munhu wokubatanidza naye, but ndakanga ndakabata bhondi rangu, but ndakaburutswa nokuti vari kuda maUS. Saka patransport dai government yapindira yatibatsira zvakanyanyisisa, because izvozvo tatasana nevana vechikoro, tine vana vari kukwira makombi, hatizivi kuti inini mai ndobhadhara $, futi mwana ndobhadhara $, ko vachasara pamba vachadawo kudya futi vachashandisa futi $. Saka tanga tiri nechichemo chekuti dai vakwanisawo kutigadzirisirawo kuti mari iwo ishande yakachinjika zvayanga ichingoita. Ndo chichemo changu chakanyanyokura ichocho, nokuti hapasina chinhu che50 cents. Pamwe pachona ukaburuka kombi kana wabatanidzwa uchatongotenga chinhu chaunga usingafaniri kutenga, but mari iyo unenge wakaitarisira kuti ndeye transport. Saka challenge yetransport yatiuraya. Even mumashopu matinotenga havachada, senge kumataxshop kwatinohodha senge isusu havatodi mabhondi iwaya, vanoda maUS. Saka zvakutotipa challenge yekuti ndikatenga bhokisi rangu pamwe riri kusara ne50 cents, ndakuisirwa spaghetti randisiri kuda, kana kuti ndakuisirwa cascade yandisiri kuda. Saka takungokumbirawo kuti dai vapaonawo kuti vakomana nematarisiro ataita school fees yakuda kubhadharwa, mai vanokwira transport, baba transport, saka zvakangooma. Tanchikumbirawo kuti ngavatibatsirewo panyaya iyoyo. Ichinjwa mari because yaizouya tichishandisa yekudhara yai, saka zvazviri nani. Iko zvino izvi yakasika kuintroducwa isati yauya, saka bhondi rakaishandisa rabva rabuda, ndo zvanyanya kutipa matambudziko. Kudai rauya nekukasika tachinjawo vanhu, rikauya riri keshi, ndo zvatirinyanya kuda kuti tichinjawo vanhu nekukasika, tisatambure kuti tora bhiso rekoini, mumwe anokangana kuti ndapuwa oti kuti ndipe, saka tiri kuita losi. Tiri kuita losi, at the end of day unoguma waita losi kana $3, uchingozinga ndakupai mari, ndakupai usina kupuwa. Zigi yacho natomboziye, tiri kungonzwa zikushanda mafoni, makamboona mari inoshanda mufoni muAfrica ndeipi mari iyoyo? Kana isikwa iko kanga ibheka. This is Yabuda TV, hakudima CV, Sly Media TV, and this sport and dream street ngazoona ndapa news ndakawandwa nema views. Sly Media TV mandi chinjira ang my dreams. Sly ya Sly Media, Sly ya Sly Media, Sly ya Sly Media, Sly ya Sly Media. Kuchinja vision ya mageto youth, kuchinja life ya mageto youth, kutipa nzira semageto youth, kutipa gwara ramangwana rakanaka. Sly ya Sly Media.